rush. Out to get on a baby behind man. Lava put down flex as fun. Lava put bar flex as fun. You can never find a my hunters gold. To the mass figure, yes, pools are strong. Skip and I'm a Hennessy, don't for the young. And those who kupita those who kuitika pana panaika old mutual and funeral service. Alfata pacha mashingo mwana mai. Rufu apana panga gogoza ibangara akakara karota suru uno akapotsa paparo Andri zibanga. Unamkoma kotsa kumanya kuyenda kuna My lyrics are strong. I wano bata naika. Zimwe mukoramba mutinata asi munozopatika munu amata zimwe azvina skiri munu afa uya itiverenge wiri onai mune mapoto maviri moda kuzoshorwa here mafaimi kana mafa mkoma chandisire mkoma flexipolisa muna kana kukuma I want you to makwera seko muri Zimbabwe Zita and ndinonzi DJ Kauleza baby. Right aiwa and ripana but aiwa nasi and rumbo wachisizuva nokuti aiwa ripano pa old mutual funeral service Dube ndiri just opposite pa Zimra building apo ndambokurukura na Musa Dube Manyika, one of the marketing and business development manager. And chidi kwadokwere waseko aiwa nasukwadoka Hanga zofadza. Right, Musa ndodati potaura vanhu vari kumba kuti kana munhu achida kujoinawo anojoina seiko? Right, mubvunzo wakakosha. Thank you. Tikutizvo firstly pane nzira dzakati one day. Firstly tikuti kana uri mutown phala yedu iripo apa muna Simon Mazorodzi but almost opposite Zimre building, right? Svika upinde you find even kusatopinda uchatowana gazebo yakatonzi funeral old mutual funeral services. Svikapo you find one of our agents will sign. Asi tikuti pamwe kure wangodhuma noone Cabs branch. Andoziva kuti Cabs is a part of the old mutual group. Pinda mCabs umo unobetsereka unobva watosaina wobhadhara premium yako uziva kuti watokavhiwa. But pamwe uri kure ndiri kuti no uda kungoregister uri mumba imomo in the comfort of your home. Unogona kungodiala *227# *227#. Uchingodaro bedzi pane pamenyu unotobva waona pachinzi old mutual products wosarudza option ye insurance wopinda mu funeral cover. Although so it's limited firstly to Zim dollar and then for USD kana one Cabs. Kana one Cabs. But otherwise unouya, but we can also send you my application form by WhatsApp. Saka maybe for now rekandimbopa maybe WhatsApp number road vanhu vanokwanisa kutumira kana vachida application form. Right, number yokutumira for waroda ma application form is 0773 034 556. Number zvekare 0773 034 556. Tinobva takutumira application form weifila zvako wozosendera back mamwe madetails unozotsendera. Tiringoda ID yako DJ kana uchida kutora policy. ID yako iwe as a policy holder, then madetails amwe ese unenge wakutipa date of birth ne-ID number yevanhu varoda kuzoisa papolicy yako, and then first premium takaenda policy yako toita active. Right, aiwa ndonga mazviwira kawanavechira unga uri kunemamwa kuchikarudzo kwajerumbiroko aiwa ndo zviri kuitika pana panaika tiri pano pa old mutual funeral service andikaoneka vari kwamanyama andikanoona chauke aiwa ndati mhanyai amuzojoina ka funeral policy yakaisvonaka izvi manzwa kuti inotangira pa $2.75 chete. And DJ pane andipaziso ari kuti aiwa ka ko amuzofamba netechnology ko WhatsApp these days zvako zvokuti unogona kuregister pa WhatsApp. Chero old mutual chirongwa ichocho tinacho. Vanhu vanofanira kuseva WhatsApp number iyi 0777 227 227 0777 227 227. Ukangoseva number yayo wongoti hai zvatopera wongoti mhoro
wobva waona ma-options aripo unokwanisa kuregister via WhatsApp as well. In fact ma-products akawanda Old Mutual unogona kumawana ipapo kupfurikidza ne-funeral cover, insurance yemota, iyo mtero yedu iyoyi, ma-unit trust, ma-investments unokwanisa kumawana ipapo. Alright, Musa ndambobvunza kuti kana paya uda kuregister waregister wapedza ndika. Yes. Right, inini ndinga ndine mudzimai wangu. Ndine mwana wangu. Kana vana vangu vatatu. Right. Handika. Kuka ndine muzukuru. Right. Ndogona kumupinza here baba. Muzukuru anopinda. Ko kana ndine ambuya. Ambuya ngavapinde mpolisi zvakatokosha. Ko muramu wangu. Muramu. Ndomusiya. Ukama uyu asima bva kure. Ureda kuhwisa Musa kuti ndozifambisa sei. In essence isusu hatilimiti munhu anogona kuisa papolisi. Alright. Asi tinotizvo pane paunozoisa paapplication form woisa panoti relationship. Wakuzotsanangura ukama hupi. Yes. So DJ in insurance pane yatinoti insurable interest. Alright. Inini handingangoendi nongoona justice wandisingaziva ndisina ukama wochera akashaya havangandifoneri vechiti no shamwari yako iyo hama yake yashaya pane zvaungatipowo kubetsera nebasa kuti tibate basa. Hatina kana connection. Hamuna. Iyo handina insurable interest. Saka iyo handigoni kumukavha papolisi. But vaunokwanisa kukavha ndovaiwo kuti zvichinzi pane dambudziko ravawira nhasi ungava pakati pevanhu vanenge vachibata basa. Saipapapo yes takuda kunzwisisa. So munhu anongonyora parelationship ipapo but hatilimiti hedu. Alright. Yes, everyone can be covered. Pane paumbotaura payo kati kana inini ndashaika nhasi, right, mhuri yangu pamwedzi 6 muchibatsirawo muchichema nayo right ndizvozvo chaizvo. Zvenjifamba sei apa? Right, iyo rider yatataura income stabilize. Saka ndo yatati inini, because inini kumba kan ndini breadwinner. Ndini baba. Salary ndo inochengeta mhuri. Chengeta mhuri. Tobhadhara rent, tenga chikafu, fees. Saka tikuti kana watora rider iyi vandiviga nhasi for the next 6 months vanenge vachiwana allowance iyo ndio unodecide kuti uda allowance kuti mhuri iwane allowance yakakura sei, from $200 up to $500 per month. Saka maybe mira tite example, saka tikuti ye $200 kana tisi pa 300 and kuti todi kuti ndiwane ye 300 mhuri yangu iwane $300 per month, unenge wakubhadhara an additional premium I think of about $3.25. Alright. $3.25. Pane iyo yakubhadhara. Pane iyo yakubhadhara. An extra $3.25 ndo inozoita kuti mhuri yako iwane $300 per month for 6 months after the burial. Asingori ya breadwinner ndoda kuti babati. Haiziye munhu wese. Because wonaka inini handingati ndoda kuisira moms vangu izvezvi kuti ndivaisire income stabilize, because izvozvo havasi kundipa mari, havasi kundichengeta. Ndeyangu inini sa breadwinner ndokuti nini ndikashaya mhuri yangu ngaiwanawo something. Alright. Yes. Alright, Musa, apana zvimwe zvawangadere kuwedzera kuti mhuri yemasvingo, mhuri yeZimbabwe iwe kuti ndezvipi zvimwe zvingati inini shuwa regai ndokwira bhazi ndomhanya apa Old Mutual Funeral Service. Right, thank you DJ. Zvandingada kungotaura ndezvokuti business iri takatoritanga about 3 years ago, but takatoritanga in response to my customers edu. Tagara tanga tine plan yaibhadhara cash. Alright. Yaingoti ukafirwa tokupa mari pamwe tokupa 5,000 iwe wakuenda kunotsvaga zvetransport, zvelogistics, zvemacasket. But my customers akadzoka kwatiri vakuti no, Old Mutual muri kundipa mari ini ndozoita stress yokutsvaga ma-service providers, pamwe pacho havasi kunyatsotibata zvakanaka. Ngei musiri kungoprovider service yacho, chingoiunzai service yacho mongotipa. Saka takatoresponda iresponse kune ma-customers. Second issue ndeyekuti takatonota ma-complaints avaive nawo nevamwe vaibata basa
mabasa wokuti apa dai tambodai apa. So policy yedu yakatouya ichida kugadzirisa mamwe ma-issues yawo. Okay. Dai tanga tine nguva DJ hatisina nguva. Ndaikutaurira nezve yatinoti cash in lieu. Okay. Cash in lieu ndo yatinoti cash instead of services. All right. Ndo yokuti there are sometimes pandinogona kuisa, let's say ndoisa madam vangu papolice and madam vangu tiri kufamba, then the unfortunate risk event occurs voshaya, and then vashaya kudaro seOld Mutual ambulance waionaka tomhanya toita body removal tunatochiisa mupala tozoona kuti no atezvara vanga vachiri vaisa mwana wavo papolisi yavo. Pane mapolisi ane two munhu one asi only one can do what can provide the service. All right. Saka pakadaro muri kagara pasi ona kuti no mkwasha ngatiregei baba vavige mwana right. Pakanaka ini ndoti aiwa pakanaka. Old Mutual inokupa option kana uchiqualifya kuti uya uzowana cash instead of ma-services. Tobva takubhadhara mari yataikufanira kupa equivalent yema-services but takupa yamari. Saka that's also something unique. Ndakutaura nezvavo asi that's also an option yatinopa vanhu because pane vamwe vangu vakuti no patinozoona kuti tine 2, 3, 4 policies unoti wakuenda uku wotangiswa kuudzwa ngano kuti aiwa hapana zvatingaita. Pangotaura Musa kuti kwanzi unouya tozokupa mari. Can you tell me more about nyaya yeomari? Right. Mari iyoyo ma-benefits akawanda these days Old Mutual tokwanisa kubhadhara through cabs. All right. Tokwanisa kubhadhara through mari. Kutoti mari kutopiwa mari. So it's our mobile wallet Old Mutual. All right. Because tingoti toda convenience kune customer. Sa convenience iyo ndoyokuti and aitonetsi kuregister. Where before for a cabs account raitoda kutoenda kubranch kuregister for omari kungoti *707#. All right. 707# watopinda and currently tine promotion yatinayo omari mahala. All right. Cash in cash out mahala pana charge. Pane waruda kutumira mari rezvo pameno DJ ine chikwerete chauda kungokava. But unoda kutumira munhu kana $10. Right. Izvezvi so ukada kutumira through omari unoenda woita cash in ye$10 izvezvi. Munhu watumira woita cash out ye$10. Hapana imwe yawawedzera, hapana charge. Izvezvi pane promotion iri kuita. All right. Iyo promotion guys. Promotion. Aiwa wanzira mwana wamai hanze izvozvi omari ndati ukatora munhu $10. Right. Munhu watumira angotora $10. No charges, zero charges, mahala with omari. Alright, aiwa ndinoimba ndiwatereri mayazo kunzwa uri kuenda ndinayo ndina Musa Manyika anowoka the marketing and business development manager pano pa Old Mutual Funeral Service. Because aiwa pane zvakawanda hanzi marehwa vakatanza komadi imimi mazviitira basa iri mega ndo saka kavati aiwa regai wakati uye mumasvingo. Saka mwana wamai ndokuza kuti aiwa pauri papapo usatoenda kumba manya usvike pa Old Mutual ndo patiri right now opposite Zimbra building ndo patiri ndo paziri kuitika mapane mbere yakawanda ndikuona madzimai ari pa stage apo ari kutenderedza Zambia mene kuti chawini wanani amene chawini wanani and varunyatsorida ava vazvipira and our promise as Old Mutual to our customers, and you find kuti zvakawanda zvatiri kuita we're doing it because tine commitment to remain relevant. All right. In the lives of our customers. To remain relevant. All right. And with the funeral service business tinavo we are with them every step of the way. Okay. Ndo itori tagline yedu ndo promise yedu with you every step of the way. All right. And zvatatanga hatireki hatina kuya panapa zvetume zvokuzoti nokuti matakura mateja ndokuti kuti aiwa pane mumwe urongwa huri komberi. So ndoda kungoinvite vabereki kuti vanenge vakasununguka vanenge vazvanova mutown masvingo svikai kuservice center kwedu mumboonawo showroom makasununguka kuti zvakamira sei. Mota dziripo ukada umbopindamo womborowa test drive ona kuti zvakamira takasununguka tiripo. We are there for you and we are committed. Aiwa ndakutenda zvikuru kwazvo kuna Musa Dube Manyika. Ndinoimba kuti mese makateerera
mawa kuti aiwa vauya zvomene havazi kupfuura vatovuya just opposite apa Zimra building and ndo pavari ndo patiri right now. Asatenda nega and nai Musa, your parting words kumuri Zimbabwe yakatera panguva dzinoidzi. Parting words is thank you so much Masvingo. We have felt the love. Aiwa tagamchirwa zvakanaka. Aiwa hakuna tokutambira. Sure. Tichiripo ngati let's take care of this baby, of this new offering that we have, and the next time we meet live ndoda kuti tive nema testimonies. All right. Vanhu vanenge vachiti aiwa kuti iwe musuya mavhura pa ndipo patakajoina ndikazobatsirwa so. Yes. Those vatinenge takuda. But thank you so much DJ, it's been an awesome time. Thank you Masvingo. Thank you so much Musa. My name is DJ Kauleza, baby.